shamwari dzedu titambiraiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tose yakambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa ewakwebezilo namabasa musatibanifane watokotadzira tadzidza zoreka kwenizilo namabasa musakubanifane watokotadzira. Makasimbere sisi nomzamo. Ndakasimbeni makadi. Aiwa ndinofara. Ulise upenyu. Upenyu. Tukurarama zvedu by grace of God. Alright, aiwa neshodza Mwari nditoona kuti zviri kuita kandatusvika muchiruka musoro. Ndiyo part time job edu tiri munomu mukati kudai so. Aiwa tinotenda. Chekutanga ndada kuzoti sisi nomzamo sisi nomzamo hani uye vanhu. Okay, nini nanzi nomzamo Dube nova uPulawayo. Ndo kakaitikira mhosva here kana kuti makazoita makuna nokuti ndikuona nhasi tiri pamusha wechikuru. Aiwa mhosva ndakaitira ikoko kuPulawayo. Ndakapara mhosva wekuPulawayo ndikagara kumulondolozi then ndikazotransfer ndikauya kuno. Alright. Kwakuri kutanga kupinda mukati meusungwa? Kwakuri kutanga. Mhosva yakaita kuti muzopinda mukati meusungwa yemhosva iyo? Inini ndakaita mhosva yemedha. Alright. Zvakafamba sei kuti tizosvika pakunzi mhosva yamaita itori mita makupinda mukati meusungwa? MaGBV ndakanetsana nemurume wangu akadhakwa then ndakazopushika pakutopara mhosva. Zvakaitika. Ndikunzwa muri kuti mhosva yanga iri yeGBV. Kwanga kuri kutanga kwayo here kana kuti zvanga zviri zvinhu zvanga zvagara zvichiitika zvokuti mairwisana mukati memba kana kuti musi uyoyo ndopazvakatongoitika ubva zvazotongosvika pazvosvika naso? Kunetsana kutsimba ndinoziva kuti kana muri macouples kunetsana kuriko but not to that extent iyoyo yakazoitika because inini maonero angu neni ndiri kuchiri kushaya kuti chakakonzeresa kuti zvizoenda up like that ichi because munhu wacho akauya akadhakwa then akatanga kutotanga kunetsana neni but unoziva pakunetsana kwemunhu wemukadzi nemunhu wemurume anenge ane power so by the time uchiwana chance yekuti mira ndimbotra kudzosera unozodzosera in another way round ozoona wakuto wapara mhosva ndizvo zvakaitika. Chandiri kunokonzera apa ndechekuti vazhinji vanhu vagara mudzimba vachitori muGBV zvichida pamwana vasikunzwisisa ndozvokuti asi zviri kuitika. Ndoda kunzwisisa kuti kugara kwenyu hongu vanhu vari mumba vanonetsana vanochinjana mashoko mumba munoitika zvinhu zvakawanda in general asi ndoda kunzwisisa kuti kuti muzotanga kurovana kurwisana maigara muchirovana here kana kuti not even sekuti hakuna kana sekuti anoti murume wanga akambondirova kana kuti kudii taigara kokiyakiya kunetsana kwemacouples kumba kuti hamuzogare mese musina kana maconflicts anoitika pamba but iyo deiro riari handiro deiro akatanga kundirova. That's when pandakatanga kuti neni ndidzoserawo ndakazokundikanawo ndikadzosera nechinhu chinokuwadza. That's when ndakazoenda up ndakunoka but it wasn't my intention yekuti ndizviitewo. Ndikunzwa kuti anga akadhakwa mhosva yaikupa inini akasvikokurwisira ingerei? From today handisi kana kumboziva kuti aiti nyaya because akatanga kundiblowa nezvibhagero kutanga kundirova from there ndiko ndichimubvunza kuti ko uri kundiroverei asingapindure kuti inyaya akazoenda up ndikanonga anything chandakanonga ndichiti ndiri kumuvhundutsira uchasiyane neni but then distance yange anga ari padhuze ndabva ndamubaya pasweni abva adona pasi. Maranga mwana murenga yapirasa? Tatine mwana.
tachine mwana tese 1 mukomana. Angakura sei? By then anga ane 2 years 8 months izvo ane 10 years. Saka hande mhosva yatoparika ndo zvaitika, makazvigamuchira sei kuti ndo zvatova kunda topara mhosva? Ndakatora time kuti ndizvigamuchire because pandandirijerera ndichirigara kumlondolozi ndaiwana machaplains nemasocial worker, that's why pandaiwana counseling ipapapo, then ndichinamato tichiwana counseling, then ndichihila day by day. But then anti munoziva kuti mhosva kuti ipere kana wakaipara it's hard, zvinonetsa. So semunhu wenyama unenge uchitira kuhila each and every day, Mwari achitibetserawo. Chimwe ndinoda kunzwisisa ndechekuti mhosva yengu yaparika, mapinda mabatwa nemapurisa kunzi wapara mhosva, musi wekukoti makanopiwa nguva yakareba sei? Ndakatongwa makore akawanda, ndakatongwa 20 years. Mukabvisirwa mangani? Handina kubvisirwa, jere ndiro rakauya rikazondibvisira muna 30. Rakabvisa 3rd of my sentence. Asi muchiuya mukati mejere makatambirwa sei nanambuya nanasekuru mugarisana navo? Ndichisvika pachena because ndakagara for remand for a long time. That's when pandaienda kucourt every 2 weeks. Tichidzoka tichipinda maservices ekuchechi, tichinamato, tichiwana masocial worker ari kuuya kuzotikanselawo, zvichifamba but hey, hazvitambirike. Ko hama zvichida pamwana dzenu kana kuti hama dzemunhu vakazvitambira sei pakaitika mhosva? Bekwamrume vakarwadziwa, even nevekumba kwangu vakarwadziwa, but sevanhu vanenge vachigonawo kuti ukuyamukela isenzo sesiyave senzakele, vayayamukela concerning kuti bona izihlobo ziyabe sezisenza njani phandle, bezwisisana njani, but bazwisisana abadala. Asi nini makazobona nemukana wekugarisana navo zvichida pamafizits paipa vauya zvichida pamwe maida kukumbira ruregerero nezvanga zvaitika, kunyange hazvo neimwe nzira manga musiri nemanga matanga nemurishoni, kuti mungogadzirisa ukama nehama zvichida dzemurume zvichidawo nehama dzenu? Ndakambowanawo mukana mbichana ndiri ikoko kumlondolozi, ndikakumbirawo ruregerero, vakanzwisisawo nevekumba. Sevekumba kana vachiuya vanondudza kuti vanofambirana because mwana wangu ari ikoko kumba kwatete wake. So hanzi they are getting along together. Singaziva ndinenge uchiziva kuti pakati pemoyo wemunhu zvinorwadza kuti unzonzwa kunzi hama yako yafa iwe munhu wangu unayo. Ipapo zvinorwadzawo. Ko kumavisits ainoti kana mukati masungo pane mazuva anoitwa mavisits, anoitwa mafamily weeks, hama dzinouya? Inini kubva ndakauya kuno kuHarare, vekumba kwangu vanouya once in a while because ndinoziva distance plus zvinhu zvakaoma. Asi muchiri kumulondolozi vaiuya? Vaiuya apo neapo. Even vekusaiti remurume? Vekusaiti rekumurume vakatanga vachiuya ma-first days ndichiri murumandi, but after ndatongwa handina kuvawo, havana kuzouya. Nhasi uno ndikuona muri kuruka musoro. Kuruka musoro makazvitanga sei? Makazozvitanga maa mukati mekusoro kana kuti zvinhu zvamanga magara muchitogona kubva kunze? Kuruka ndakakutangira munomu. Ndandisingagoni kana kuruka, but then rehabilitation ndakaiwana munomu. Ndakauya kuno ku2020 ndikabva ndapiwa post yekusewing because inini ndandiri munhu anofarira kuita zvecrafting, zvemabeads, beadwork. Then ndabva ndauya kunoko kabva kwanzi ndiende kusewing. Kabva ndaenda kusewing tichisona mauniform ema-officers nemauniform ema-inmates nezvimwe hembewo tinenge zichida kuenda kunotengeswa kumashow and stuff taisona ikokoko. Ndakagara kusewing from 2020 to 2023. So ndikagraduate certificate nediploma.
kukazovhurwa saloon yekufemewo ikunoko kukanzi kuri kudiwa bhapa inini kugera ndokona kukanzi kuri kudiwa bhapa then murume wangu inini aigera so ndaidzidzirawo ipapapo paaigerawo ndichiona hangu masita wawo kuti anobata sei chigero kuno kufeme kwako kwatsvagwa kukanzi kuri kudiwa mukadzi anogona kugera ngabva ndati inini hangu ndogona kuita sei kugera ndabva ndaenda kusaluni so kuudzira kumashure ndanzwa muchitaura kuti mhani certificate nediploma macertificate ecutting and designing kuva kuti munotocheka machira nekusona zvine rumwe ruoko rwepamusoro-soro ndanzwa futi muri kuti munogera saka muri kunditsanangurira kuti maofisasi ichida pamwe nevamwe vari kubva kunze vanotouya kuzoti takunonogerwa nababa umani wedu nomuzamo vanouya bcause kusaluni kwedu tinotambira maclients anobva wanzi kumandara nekumavhuku nekumagreen kunonzi kugreendale nzvimbo dzacho handinyatsozizive but tinenge ndichinzwa vachitaura vanobva vachibva kumaoutskate vatiuya kuzorukwa nekugera kwedu ikoko kusaluni nokuti chandabvunzira kugera musoro tangojera kuti unongobatwa musoro neumwe mufeso ungokubatwa kugera chi but now ndakunzoti inini you can also do that makukwanisa kugera uyezve munosona ndoda kunzwisisa kuti zvese izvizvi makazviitira maamukati muno zvese ndakazviitira munomo nekuti vazhinji kavanofunga kuti munhu kana apinda mukati meusungo upenyu hwake hwatopera hasina chimwe chaachakwanisa kudzidza uye vamwe vakatobuda havazotambirwi nesociety vachinzi musungo anopara mhosva inini ndiri kunzwa muri kuti macertificates nemadiploma makanoitira mukati meusungo takaitira munomo vanhu kana uri panze ndozvinzwisiso cause neni ndiri panze ndaishamsika kuti munhu wemukadzi kujere munhu wemukadzi haukamu munhu wemukadzi anopinda sei kujere but then ndakunoko ndakazozoona kuti nzvimbo iyi ndeyemunhu wese and you can apply kuti ndiri kuda kuenda kujere mamistakes anenge aitiko vamwe vanenge vachiito in intention vamwe vanenge vaita nemamistakes but kana wazoona wapinda kunzvimbo iyo yandi you have to pull up your socks uzive kuti ukabuda panze you have to do something ini nangu ndakasarudza kushandisa maoko angu kuti ndiwane something chekuenda kunoita panze cause ndine mhuri yandofanira ndanochengeta kuti cause kunoko kune vamwe vari kuita maprojects ekuchengeta huku vakauya vasingagoni kana kuchengeta huku but vakutochengeta huku vamwe vakauyo vasingagoni kurima vakutorimawo if kana uri munhu anogona kushandisa njere dzako aushayi chekuita vamwe vari kuita zvechikoro vari kudzidza kunoko so ukaona uchipinda munomoswera ako wakafumbata maoko ako unenge uchiratidza kuti there is something chinoshota alright but kana uchiziva hako kuti unoda zveprogress unotsvaga something chekuita kuitira kuti kana ukabuda panze usasvike uchiwanikawo panzvimbo zvakaita sezvisirezvo makore ekumashure ngati mufananidzo wejeri ranga riri kunze vazhinji vaiona jeri riri munzvimbo yakashata isingaiti vamwe handisi kuti ichokwadi vamwe vaiti kuti kunodyiwa sadza rine jecha kunozoitwa sei murohwa vanhu vanoitwa sei inini picha yemamwe nayo yejeri musati mapinda mukati meusungo nemazopinda mukati meusungo ndezvipi zvamuiti pane musiyano jeri randaiziva ndiri kunze harizi riro randakawana ndapinda mukati meusungo difference iripo yakakurisa singaiti because ini ndiri panze ndainzwa kunzi vanhu vanorohwa every time muchimuka makuseni munobuda museo morohwa muchipinda manheru munopinda munorohwa munodirwa mvura munoita sei but inini hangu handina kana kumbozviona izvozvozvo singazivi maybe zvaiitwa kumachere ekare but inini pandakasvika handina kuzviona because nomuka makuseni uenda unotora breakfast yako wodya moenda kubasa motora lunch yenyu modya just a normal food sevanhu izvi zvemacement and stuff nesitwa izvizvo panze but hazvisirezvo
kunyera. Nditotarisa kugawa kuti havasi kukutarisa nerimwe ziso rero kuti iwe ukangotarisina basa hamusi kuvhundutsirwa. Aiwa kana tisi kana kumbovhundutsirwawo izvozvo yazva zvekuti kana uri pajera ufanira kuita imwe musikanza. Kune imwe musikanza kune mameka vanenge vachida kuzviita mabhuli, so vakaregerawo kuita strict yakadaro jere racho harizofambe zvakanaka, but hakuna zvakashata vanotiita. Vanorarama nesu sevanhu. Zvekuti kana mune zvichemo munotokwanisa kutoenda kuti koko zvakati zviri kunetsa musiri kutya muchitotaura semukutaura neshamwari yenyu. Tinoenda tivaudza maproblems edu kuti even kana une stress unogona kuenda kunoshare nagogo okupawo maadvice okucomfortawo oswera the day wakutofila nani. Because vanhu ka hatifaniri kutyira kure, chese tiri vanhu tinofanira kutriitana sevanhu. So if kana tichivaona tiri panapa tinenge tichiona sevabereki vedu. Ndanzwa pamamusitandard muchiti macustomers enyu mazhinji anobva auna namabvuku mantara. Pane zvinotarisirwa here kuti kana vari kuuya vari kuda kusvika kusaluni vanofanira kunge vari nazvo, kuitira kune vamwe vari kutoona izvezvi isisi nomuzamo vari kuona muchirukasiterwa muruko pamwe vatoifarira vanoti unenge muri kuona isisi nomuzamo. Pane zvinotarisirwa here kuti vange vainazvo kuti vakwanise kupinda kusvika kusaluni. Kuti vapinde like kana vachibva kune nzvimbo zvinobva kure, I think kumaboom gates kunotangira kupinda gate rekuti wakutopinda pachera unofanira kuuya nechitupa chako, obudisawo chitupa chako otaura kuti ndinoda kuenda kusaluni kunoruka, then vokudirecta kuti iri kupi, because saluni yacho haisi mukati ujere, iri panze but pafenzi ijere. So unofanira kuuya wakabata chitupa chako kuitira kuti ukwanise kuvhumirwa kupinda. So saluni inovhura mazuva yese kana kuti mune mazuva anoti ndo mazuva ati takavhura saluni. Aya kune pamwe vanenge vachibva kure vanenge vazosvika kuonedza nhasi saluni haisi kushanda nhasi yakavhara. Aiwa hatina mazuva ekuofa, tinoenda everyday. Kana kuti vozosvika kuvanza sisi nomuzamo nhasi havasi musaluni zvichida pamwe vaendeswawo kune zviwo. Aiwa kana uri pagengi rekusaluni unenge wakamirira saluni, hauchinjwa kuti enda uku enda uku, unoenda ikoko kusaluni unoshandira ikokoko. Saka ngona yamuruka ndo free hand. Yeah, i-free hand neka-French. Mamwe mastera amunoruka inini ndinoruka not less, ndinoruka box bread, carrot handisati ndanyatsoigona zvekudaro, ndoruko mawet twist, maseries, all braiding ndino braid. Kugadzira zvezvamiri mechemical munoita futi? Yeah, ndinoita zvese nema freeze, ndino freezer, all styles aunenge uchida, zvese tinoita. Kopa kera sisanonga 20 nandiri kunyumwa ndokunotodzera ndine kati. Aiwa imi musoro wenyu unofitwa netepafeti, tikakurova ikatepafeti inobuda zvakanaka. So ndeapi mamwe amogera mastyle? Tine inonzi French cut and iyo I think vanoziva, then toita matepafeti, toito mabrush cut, toito nemazuda. Unotipenda these days vanhu handi nanokwanisa kuzigugulira yekati yake yanenge achida, mumwe anogona kuuya neyake wanenge aonawo ondiratidza kuti ini ndinoda kugerwa ndobva ndamugera zvanenge achida. So kutaura kuti munhu akauya neany hairstyle yaanenge aona yekati munokwanisa kutongotarisa mubva matomuroba. Yeah, ndozvandinoita. Takatarisa musaluni wenyu, pane zvinhu here zvamunoti dai tawana chakati zvaifambisa basa redu kuenda kumberi? Yeah, inini kusaluni ndenge ndakamirira hangu kupapa kusaiti rangu repapa kuti ndikasponsawo nezvigero zviya zvazvinoshanda zvina marichachepo anoshanda kusina magesi, because nzvimbo yemagetsi acho anonetsa even kutoisirwa sona.
ndizvo vangakumbira kuti vatibetserewo nazvo. Nezvimo zvinhu maequipments anoshandiswa pakurukwa mahairspray machichichichi vanoziva nezvemusoro vanenge vachizvizivawo. Asi mugona kuti pachichichika kamangore kuti dede zvimwe zvacho nekuti vamwe hatitizivi kuti tikakona kuwana mabraids towana mahairpiece towano zvekushandisawo nenhangu ndowanzowandira hangu kupapa kwangu ndinenge ndichidiwo zvigero ndinenge ndichidiwo masterilizer because I can't shandisa chigero kana ndisingasterilize munhu anogona uya ane musoro wake usingaiti so ndinenge ndichidiwo sterilizer ndichida nezvigero zvekushandisa kusina magetsi. Then for behalf of kuruka umo tinenge tichidiwo mamusi ekurukisa wet twist maspray mahairspray zvakawandowando zvinoshandiswa pakuruka. Muchimudzosera kumashure ndazvamati makatongerwa 10 years mazobvisirwa plate sofa maseva sofa ndaseva 5 years 5 years some months ndasara ne 8 years. Chandikubvunza ndechekuti zvichida kune munhu pamwe ane saloni yakaichi akatokutarisa ane achitoona achitori neumwe munhu anokwanisa kumubatsira basa. Saka toti vanhu vanenge vachiona vangada kuzokubatsirai zvichida pamwe mazobuda kunze chamungatarisira kuti ndikasvika pandobuda kunze ndikawana ichi neichi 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 panenge pachidiwa chii. Inini hangu ndanchidawo kubetserawo chandiri kuda chaizvo machine nekusona industrial machine nekusona because apa kusona ndiko pandoziva kuti ndiko pane chipo changu chakazara pakusona nehogera kuti kana ndikawana someone ati kana ndabudawo achidawo kundibetserawo nemachine nenzvimbo yekushandira kuti ndokonawo kusvika ndichishanda because nguva yandagara panapa yawandisa handizive nekuti panze kwangamira sei izvezvo so ndichibuda panze ndinenge ndichidawo start ndikwanise zvokuita even ndikawana itape yokuti ndokwanisa kugera ipapo ndichiita zvokuruka. Sisinomzana kune vamwe izvezvi vakagara vari avari kuona kuti hazisi kufamba vari kugara vachirwisana advice yamungavapa ndeyekuti inini hangu advice yandiri kupa vanhu vakagara panze kumamarriage zvandakaona zvakawanda and I don't want to ndidzokorore the same thing. So ndiri kuti ivavo vanoziva kuti vanogara vachinetsana nevarume vavo kana nevakadzi vavo you better find a solution zvichiri end game racho unozopedzisira wapinda panapo. So to avoid that kana uchiona kuti zviri kunetsa just pack yours and go anenge asiri wako anenge asiri wako so you have to find a solution yokuti uve ipapo before you did something with you chakupedzisira wako noko. Mazokutaura zvakazara nandichakubvunzai kuti what kind of solution nekuti pamwe solution yangachizowana ndokuti aizomusvitsa futi kunoko. Kurwa hakusi right so if uchiziva zvako kuti you want to move on nelife yako wakagara panze une freedom yakakosha try to avoid that kutonetsana kutorwa better kana uchiona kuti munhu wako munhu anodhakwa chakadhakwa anoita zveviolence better ako ugarira move out oenda kunotsvaga imwe plan anenge asiri wako munhu iye because inini ndakutozviona end game rangu ndakazopedzisira ndapanapa while list vana vangu vari kuda kuita sei mwana wangu anenge achida mama wake so izvezvi inini mwana wangu I don't think kuti ari kundiziva because ndakamusiya ane 2 years 8 months izvezvi ane 10 years handisati ndambomuona natv single day kubva ndakapinda pano. So ndiri kuti ana mai panze uko naana baba zivai kuchengetedzana zvakanaka musiyane nazvo zvekuita sei zveviolence hazvibetseri ende nemadrugs dai masiya zvenyu because zvatiri kusangana nazvo munomu can't explain. Vanhu vanenge vachiuya vachibva panze uko tinenge taakutya nokuti panze ndiyo life yacho iri kuitika because vanouya vanhu vacho vakadhakwa nemadrugs uchiona kuti munhu anga achiita
like izvozvo izvi zviri kuitwa zvemutoriro kuti unenge wakutomuzvira tsitsi uri mukati kuti munhu yanga ari panze here kana kuti chii chiri kuitika. So tiri kuti vanhu ngavasiyane nemadrugs, hakuna kwaanokuendesa. You have got life to live than life to destroy. So inini ndiri kuadvise hangu vanhu vari panze kuti siyanai nezvinhu zvemadrugs, hazvidetsere mulife. Zvichitoreva kuti vari kurarama vari mukati meusungwa neminzira vari kutorarama upenyu huri nani. Ndizvo zvatiri kuona, because sometimes tinenge taakutya kuti neino asi panze yacho ndiyo yakadai so kana yakadai so, which means vanhu vari mukati sometimes vari better than izvi zvatiri kuona panze. So tiri kuti vanhu vakasiyana nezvemadrugs, munhu otsvagawo something chekuita chemaoko. Inini hangu ndakamirira vakadzi, ndiri kuti munhu wemukadzi you have to pull up your socks uzive kuti you have got another life panze. Tine hama dziri kuda kuchengetwa nesu. So njere ngadzishandiswe munhu asiyane nezvemadrugs nezveviolence. Hazvidetseri because end game racho unozopedzisira wamunhu, hazvinakidzi. Nazokuti muchitsananga kuti kana wapageni rekusaluni unenge wakutoita zvekusaluni, vanokwana mugeni rekusaluni vanhu vakaita sei, munosarudzana sei kuti uzonzi wewamugendereekusaluni? Kunofanana tiri muno mukati. Handimungona kuti inini izvezvi ndakutogonawo kutoruka nice. Ndaenda ndisingazvikone. If kana yange iri passion yangu ndandichadzidzira mukati munomu kumusoro yevamwe ma-inmates. Vakaona kuti ndakugonawo ndakutokodzerawo kuruka vanhu vepanze, ndiko paunotorawo endeswa ikoko kusaluni. Like but pakusona zvinofanana nekusona unogona. Inini kusona ndakapinda ndisingagone kana kubata even tsono yemaoko chaiyo. Ndaitembe yangu ikavharuka ndoendesa kuna tailor kuti andisonere. But ndakauya panapa ndikatanga kudzidzira kusona, ndikatanga kugara paindustrial, ngaona zviri kufamba, ndakutokatawo mabhachi, ndakutoita sei, ngaona zviri kuita. So kana uchienda kusaluni unoenda nekuti une passion yazvo here, because you can't go kusaluni kuti oti unogona kuruka osvika uruka maclient zvinhu serious. Kune mamwe pane zvinotariswa kuti mazonzi wewe takuisa kana kuchengeta huku kana kuchengeta nguruve kana kuti kunoita mamwe mabasa anenge achiitwa mukati avasarudzi passion yako chete kuti iwewe uri kuzvida zviri mumwoyo mako here zvauda kuita, then no ovhotora ovhoendesa. But kana wazvitatsawo unotenderwa kusiya oti nditsvakire uri mageni, osiya hako opa vamwe another chance yekuti vazviitiwo. Pane pamatsanangura muchiti jeri inzvimbo inogona kundopindwa naanyone zvisinei kuti unoita nezvei kana kuti chii. Dzimweni dzenguva vamwe vanotopara mhosva, tinotopara mhosva usukuziva kuti urikutoita sei, urikutopara mhosva. Ungazvitambira sei kana wapinda mukati meusungo ndozviripo asi ikazemesaremeni kuti ndopaperera upenyu kana kuti ndizototangawo kusununguka ndibatane nemamwewo mageni kusaluni sezvamuri kuita izvi, kana kunoti vamwe vakapinda munomo zovandoita vamwe vanonzi anenge afanira kugara pakona pake, haataure nevanhu, haana chaanoita. Ungasununguke sei? Isusu tinopanana counseling toka tiri mumasel papa takarara, tikakuona kuti you are feeling lonely and tinogona kukudetsa panzvimbo yangu, totanga kuvhunza kuti naisha mhosva yako ndeyei sei, because handizoziveka mhosva because takawanda. So totangawo kuvhunzana chii chiri kunetsa, une stress, chii chiri kuitika, totangawo kukanselana isusu as ma-inmates. But tikaona kuti une stress yako iri kuenderera mberi, tiri kuona kuti you are feeling lonely, you are feeling depressed, like whatever, tinogonawo ma-rehab officers ivo vanokutora nemachaplains vokucancela. If wawana counseling, if uri munhu ari kutambira pama-counselings, unogona kutambira wotanga kusocialize nevamwe mosha. Zvinonzi handizii kana mune mamwe mashoko amunoda kusimira kumhuri yeZimbabwe. Inini mhuri yeZimbabwe ndinoda kuiudzawo kuti
vanhu mhosva dzinoparwa, mhosva inopara uchida usingadi unoipara mhosva. So you don't have kuti kana wanzwa kunzi munhu ari pajere oona songe imhuka, hatizi mhuka, tiri vanhu, we are just normal beings, because jere rinopindwa nechero munhu. Unogona kuti uchifamba uchidrive moti yako utsika munhu yamhosva iyoyo, it wasn't your intention. But inini ndiri kukurudzira vanhu vari kuita madrugs kuti siyanai nemadrugs. Madrugs aparadza nyika, zvatiri kuona tiri panapa pajere tiri kuona zvakawanda zisingaiti. So if kana nyika ichikwanisayo kusolve solution yemadrugs ngavasolve, because taakutyira nevana vedu tiri muno mukati kuti vari kurarama life yakaita sei. Mwana wangu izvezvo handisi kuziva kuti ari pasi pebridge, maybe haasi kudya, maybe ari kuita sei, maybe akutowana vamwe vari kumufuriro kuti vaite zvemadrugs, because unogona kusangana nemwana ane 11 years akutodhakwa nemutoriro wastadi. So tinenge taakutotyirawo vana vedu. Chikumbiro kuti nyika itinziriwo tsitsi, vachiregererewo kuzvitatso zvese zvatakaitawo. Vamwe vakaitawo vachida, vamwe takaitawo tisina tarisiro yekuzviitawo, kuti kana mukatiwanirawo mukana mutibudisewo tikwanise kuenda kunoshandira vana vedu panze. Tareviva kuma-West Deeds, taakuda imwe life iri nyowani kuti tiende kunotangidza panze, hatizidzokorodzi. Thank you. Tirida mapedzera kuitsanangura naye kunzwirwa tsitsi. Kune vamwe vane hama, ndanzwa mimi matinobva kubulawayo, asi hama dzinotombo yavo vane hama dzisingatouye kubva pavakapinda mukati memusungwa. Zvakakosherei kuti musungwa awane hama dzinobva kunze dzisiwo kuzomuona? Zvakakosha, zvisingaiti zvakakosha kuwana hama, kuti wanzi hama yako yauya wagara nayo pasi apa, wakutoudzwa zvimwe zvinhu zvekumba, wakutoudzwa zviri kuitika panze. Izvo zviya zvirika kuti zvinogona kucomfort than to ogara muno musina kana munhu ari kuya kuzokuona. You feel like you are being neglected. Vanhu vaya vava kuramba zvamuchose kuti musi waunenge wapara maybe havana kunzwisisa, vakutokurasa kuti whatever zvaitika ikoko ngazviitike. So tiri kuti vane hama panze, vanoziva kuti vane vanhu vavo vakasungwa. Ini ndiri kukurudzirawo kuti ngavauye kuzoona hama dzavo, because panapa takagara, but we need freedom. We need kuti uwane munhu anobva somewhere achikuudzawo zvimwe nyaya zvinobva panze. So ukawanawo someone anouyawo unenge uri better. Ndinoitwa correctional officer grade 1 Maunde. Ndinoitisa zvidzidzo zvekusona, pattern making and designing. Takatanga I think from 2015. Tine masikana vakawanda vakati kuti vamwe vatove nemakambani avo kunze ekusona, vamwe vave nezvikoro zvekusona, vakabuda nemumaoko edu, vakabva nepamusha uno wemadzimai. Saka tiri pano pachikorubi female prison. Ndinonzwisisa kuti ndimigogo vakadzidzisa Sisino Muzamu Dube vatanga tichitaura navo. Takaita seSisino Muzamu Dube munhu akaita sei? Nomuzamu munhu aida, patakatanga kumuona achibva kuBulawayo anga asingakwanise shona, asi munhu aioneka kuti anoda kuita zvinhu zvekuita zvemaoko, like zvekudesigner, like making something out of nothing. Saka ndopatakadiscover, tikamukurudzira kutraya kuita zvinhu zvemaoko, like pattern making and designing. Saka ndopatakatanga kumudiscover. Sezvo panopinda vanhu vamwe tinozoita zvekuona kuti uyu munhu ane chipo chakati, but everyone achisvika anoenda through interview ozikana kuti aimboita nezvei kana kuti ane chido chekuita nezvei. Saka for Nomuzamu munhu wataiona kuti anenge ane chipo chekuita mabasa emaoko. Ndanzwa muchiti zvenezvo airatidza kuti anga ine chipo chaioneka kuti anoita zvekubata-bata. Kuti muzomukwezva nemundinoziva kuti vazhinji vanopinda mujeri vanenge vasati vatombogamuchira kuti ndo upenyu hwatovapo. Makamukwezva sei kuti azouya kune zvekusona nezvekuruka musoro zvandaona vachiita? Patakamuona Nomuzamu
like paibataniza zvino akangoona shinde otoda kuita kana kungoona tumabhids achingobatanidza tu wotoona pabuda kanecklace kashampale akada kudaiso obva ati ndika like akangoona mumauniforms maybe emunomu obva ati I think uniform day akaiswa pocket achingoita tumaimaginations tikabva tati saka unosona kahuya saka aive neshona iyayo yekuti aidzidza shona, she wasn't perfect in shona, aive mundevele saka taitozoti chimbouya utry uite this, I think you are good at it, saka adokuuya kwaakaita saka paimbooneka language barrier zvezviya zvokuti aisanyatsogona shona saka takamudzidzisa because isu sedu ndevele yacho tinonzwa though fluently taizotadza edu kuzotaura but akanyatsonzwisisana akabva azopinda zviya zvokuti izvi ndo zvangu chaizvo saka munhu aingove creative yekuti ainyanyofarira zvinhu zvekuita mapockets weather worksuit saka ndo zvinhu zvaaingoda izvozvo zvachiti ndinongoda zvinhu zvekuti ndoite chinhu chinenge chiri complicated ndoite kuti chibude ndo zvaaive. So iko zvinezvi vasikana vamuri navo mukushanda navo izvozvo zvakawanda sei? Iko zvinoti ne7 ndo vasarirwa sanomusamo tinoshanda naye but anoita zvinhu zvakawanda semunhu wandamboti ane chipo chekuita zvemaoko saka anoita futi zvesaluni saka vanosona usually vacho vanosona vazhinji vacho vanogona mabags, vanhu vanongogona zvemaoko vanenge vachitogona zvese automatically sekuti vanobva vangodzidza zvese sezvochidzisa zvese izvozvo munomu saka pa7 ivavo vanogona pattern making and designing nezvemumba yatinoti home deco interior yemumba saka pane zvavakaita as well zvekuti vanoita zvemukitchen like kuita maplacemats, matable mats, madishwell bags zvakawanda zvakasiyana macushion covers vanoita futi like kwatambobva uko pane vanoita zvekucrochet went through crochet pane kungoti hatina kuzobuditsa izvozvo zvakatengwa it's out of stock panoitwa macushion covers anenge aine mucheka saka zvinoda munhu anogona kusona as well achiita zvecrocheting saka anotanga asona ozongoita just kadesign kekucrochet saka ndazomutaura maproducts akawanda mukuita nevasikana kana vachinge vazogadzira kuzoisa kupi maproducts aya zvichida mabhegi zvichida crocheting yamamuchitaura nezvakasiyana zvese zvamanga muchitsanangura market muri kuzviendesa ku for now kwaitengeswa like panouya madonors machurches vakasiyana vanopatina nejere vanombouya vachifamba ndo vamwe vanosapota vachitenga maproducts evasikana nekubuda as well like last month takaenda kwakune women's market galo kwaRoyal Gardens yanga yakarongwa namai vedu mai Mnangagwa takaenda ikoko nevasikana vachinoratidzawo zvavari kuita vakaincludwa sevanhu vechidzimai vakafanana nevari kunze vakapiwa mukana ivoyo wekuti varatidze mabasa avo emaoko saka takaenda navo vakabva vaionawo zviri kuitwawo nevamwe kunze sekuti vazhinji vacho vave netime vachitova mukati saka ipapo vakaona zvave kunze what's trending nekuti zvinhu zvemaoko izvi zvoda kumhanyidzanawo netime kuti chii chiri kuendeka mazuva ano usasari uchiita chinhu chisingachafambi pakutengesa. Toti nhasi sezvo taita tingachiromba rakashata rekuti zvinhu zvacho hazvipo panapo kune vanenge vachida kuona vanoda kutenga vanozvifambisa sei kuti vasvike pamusha wechikurubi vakwanisa kutenga zvavanenge vafarira? Iko zvino kune shopu yedu ichangotanga takakohwa shopu yekuti titengesewo maproducts edu munomu anogadzirwa nevasikana vakasungwa kuTrabablas kune shopu ikoko
achange eitengesa maproducts ari kugadzirwa nevasikana munomu. Saka vanhu vanokwanisa kuenda ikoko vachinotsvaga maproducts edu achange achiwanika mamwe ikoko. Then vamwe vanouya muno vanosvika kunoku vanoda kuita find out vanotsvaga vosvika kuno anenge achitovepo as well. So far pagang ramunaro vasikana ungati character wise vanhu vanoshandika navo visasisinoza kana kuti vamwe vachona muchiri kutotanga kuvarehabilitata kuti vaaccept futi kuti zvihongu zvakatoitika uye vareforme kubva patumwe tumatricks vanenge vafanekugenza. Pavanotanga kusvika vanhu vachisvika panzvimbo umwe nomwe anobva kwake vane hunhu hwakasiyana, but pavanozosvika pano vanenge like vanozotoona kuti it's like ifamily one, they are one family. Saka nekukurudzirwa kunamata necounseling vanoguma vatove vanhu chaivo vakatonaka vanenge usually vanenge vari prayerful. Notiona kuti vanenge vane maplans ukatonzwa vachiplana ndikabuda ndodai vatove nemaplans already epanze nekuti vave nechekuita kunze uku. Saka vanhu vane hunhu hwakanaka chairo zvekuti vazhinji vacho vanenge age wise vanenge vari vahombe, but vakasvika vanototiisa kuti isusu tiri vahombe pamusoro pavo, vane respect. Takatarisa negrupu muri kushanda naro revasikana makavamirira, pane here zvamunoti vasikana vakawaniswa zvakati nezvakati nezvakati basa ravo rinoenda? Pakushanda pamabasa apapa pane zvinhu zvinenge zvida kuvantidzwa, like zvekushandisa zvacho pamamachines, kuti vawedzerwe mamachines nemamwe mamachines aveko iko zvino kuti vawane kuti basa racho riendeke. Mamachines atizvishandisa pamwe anenge atove airtime kana maordinary. Kune zvimwewo zvokuti zvaveko mazuva anayo kuti vaite zvinhu zvavo, because kunze uku kwakuitwa zvidavado when it comes to designing kana whether any tailoring. Saka vanenge vachida kuti vawanewo mamachines. Then pamaresources chingotaura kuti uko zvino since yakanzi correctional wacho ndiwo kuita iwo mabasa iwo nekudzidza vari munomu. Vanhu vari kunze tikava one nesociety kuvasimudzira nekuvasapota, whether kuuya nemaresources kana kuti kutenga in support of what they are making. Tinoona vanosimuka and they will go somewhere muupenyu, even kunosimudzira mumasociety avo. Takatarisana nedonzvo ramataura rokuitwa neZPCS recorrectional, tichitarisa maactivities ese amuri kuita, marehabilitation activities amuri kuita, ungati uwandu hwevanhu vanodzokorora kupinda mukati meusungwa huri kudzikira here uye zviri kuvabatsira here kana vachinge vazopinda mukati meusungwa? Vazhinji vatinoona vanoda kuita zvemabasa especially emaoko kudzidza, havasi vese vanoda kudzidza, ndo tichingokurudzira kuti munhu wese anowana chekuita. Unoona kuti kudzoka kwavo havatodzoki because vave nechekuita kunze. Unotongozoungodzwa kuti uyu akabva nekwakati ari kuita zvakati zvikati. Saka nekuda kwecorrectional tiri kuona kuti vari kuramba vachidzoka, haiwa vashoma. Hauzowaniwo haniwo anenge atadzawo kuitawo. You find kuti munhu iye hake ndeuyewo kuti anongoita but anenge asingaiti nemwoyo wese. Ndezvongoti is just time yepano, but vazhinji aiwa vari kunyatsogadzirika voenda munosimudzira kumasociety kwavo kuita chakanaka vasingazodzoke musungwa. Ndikuise hangu pakona hama dzevamuri kushandidzana navo vasikana ava vamataura 7 vanoshanyirwa here nehama uye vari kuonera mabasa avari kuita? Pahama apa pane vanoshanyirwa kwozoita vanenge vasingashanyirwi. Saka kune vasingashanyirwi paya munotoona kana vave pano vatove vana vepano. Saka isusu tinongoita kuti vafile kuti vatori pano iyi family yedu.
saka pavanenge vachiita zvinhu mune muchivaonesa kuti it doesn't matter kuti hama hadzisi kuuya kana kuti chii, pamwe vanenge vane zvikonzero, vanenge vasina kunyatsonzwisisa kuti maybe zvavakaita kunzoku zvakaitika yakatotambika, kana vabuda muno muvave vanhu vatsva. But it's up to you, tinongovaudza kuti it's up to you kuti uite chakanaka. Paunobuda uchizonotanga life vachatozodzidza kuti kwamanga makaenda uko kauko, it was maybe a blessing in disguise. Taingoti maybe munhu ayatoenda for punishment, but aiwa munhu aenda kunonatsurudzwa, kunogadzirudzwa kuti adzoka ave munhu munyuwani. Kune dzimwe hama vasingatambire kuti hama yedu yapara mhosva, kana kuti vanenge vatoti munhu haachatambirike votomurasa kuti ngaagarire ikoko. Zvakakosherei imimi sana mbuya ndinogara navo vasikana zvimwe zvachiona vamwe vachiutsanangurira yambuya ndinoitswa nezvakati nezvakati nezvakati. Zvakakosherei kuti hama dzibve kunze dzichizoona hama dzinenge dzapinda mukati mesuku? Panouya hama dzichiuya, zvatinoona munhu akaita achiuya achionekwa nehama, kazhinji munhu iye emotional anenge ari munhu anenge ari stable and happy, anyatsozoti even ndikapedza panapa ndiri kugamuchirika kwandiri kuenda nekuti ndinodiwa. They feel loved vakateerwa vari munguva yakadai so. Asi kazhinji vamwe vaya I think unotoona like madhezi pavanobuda even amnesty or sentence expire, umwe wacho uchitoona kuti haana mufaro, haasi kuziva kuti saka kunze zvichanozovei nehama dzangu. Kana mutiriona tambire komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukanda komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe mukana.